Amen. Amen. Sakatsidza kuti kana watambiswa chinhu namwari. Even usina kudigitira. Tarisa digita rake pazvino. Kana ukagashiswa chinhu nemurume wako, chikoshesa. Amen. Kunyange usina kuona effort yaaisa. Chikoshesa nekuti iya kana achikutambidza ari kuchikoshesa. Amen. Zvirege kuzvikompera navamwe. Ini ndakapiwa maruva pa Valentine, umakatengerwa motikari. Hauzi kuti pamwe motikari ari kupiwa iyi. Is sorry that you would. No Maruai, there, Jacob. What I come to a penny, what on the lamb way? Never to more go on our poor Motikaru. Baba gave an Macamba and Sakaiana, I can go in here. What would make the breadwinner? The actor Tembe, why Popeye, Yarim Purisan over $300 bond. Sakaku, one night at you, dig out, take a phone, jitter. We find out appreciate that. Amen.